Salutations to those who are young and young at heart. Oremi, Madamfo, Enyim, Salam alaikum, Hola, buena gente, Bonjour, la gente, Linja dumelang, Murigaboto, Muliwanji, Murigaboto, Makadin, Karibu, Mwakaitawani, Munotambere. Welcome to Blackview SDA online platform. This is a place where your soul will find rest. Did you know every Wednesday and Friday at 6:15 p.m. we have consistent midweek prayers? Not only that, during the day from Monday to Friday, if you need a soulful song, please tune into our platform and indeed you'll find rest for your soul. On Sabbath, which is Saturday, we have services from 8:30 right up to 6 p.m. What do you expect to find? We have got the church at study, Sabbath school, music. It's story time. Even our little ones, the children, will find solace on Blackview online worship platforms. Yes, not only are they going to receive a powerful sermon for them, but including the songs, and they'll sing the songs of Zion in the comfort of your home. Yes, you are waiting for the power hour as we receive the beautiful words, the wonderful words that come from the Word of God. In the afternoon, we have got powerful discussions, not only for the young, but even for the old, as we prepare this journey on this planet Earth before the sundown. Yes, there is a sermon that will usher you into the new week as you listen to God speak to you. What are you waiting for? Tell your friends about it. Don't forget to join us on YouTube and Facebook. Like our page and subscribe to our YouTube channel. God bless you as we meet on Blackview online worship platform. Nobody can stop me. Nobody. Don't you wanna go? I'm going there. Nobody can stop me. Murapi mkuru uripo wemuzandie Jesu anofarisa warombo inzwa izwira Jesu zitara keritendwe zitara kerikuzwe zitara kerimbwe Jesu nde Jesu zitazo zasunungurwa inzwa izwira Jesu famba nyina yekudenga tigere kona Jesu zitara keritendwe zitara kerikuzwe zitara kerimbwe Jesu nde Jesu biri kunyenye ya mari ndino dawira Jesu ndino disazitairi ramuponesi Jesu zitara keritendwe zitara kerikuzwe zitara kerimbwe Jesu nde Jesu zimwenda tata ndinoda kunzwa zitara Jesu moyo wangu wanyarazwa ngezitarora Jesu zitara keritendwe zitara kerikuzwe zitara kerimbwe Jesu nde Jesu apo iye achauya nendi
Jesu, zita rake ritendwe, zita rake rikudzwe, zita rake rimwe. Jesu nde Jesu, zita rake ritendwe, zita rake rikudzwe, zita rake rimwe. Jesu nde Jesu, Jesu nde Jesu, zita rake ritendwe, zita rake rikudzwe, zita rake rimwe. Jesu nde Jesu, Jesu nde Jesu, Jesu nde Jesu, Jesu nde Jesu. Makadiwa vateereri, tinokutendai nekukumbana kwatiri kuita zvekare vhiki rino ratiri kuenda mberi tichikurukura nyaya dzemhuri. Thimu oro dingindira yatiri kufamba nayo ine musoro wekuti family circle. Nhasi tine musoro wenyaya wekuti musha unofadza. Mukuvambisa programu yedu tichatsinzinya pandenge ndiri kunamata. Ngatinamatei. Tinokutendai Mwari wekudenga. Tinotenda nediscussion yachange tinayo pazuva ranhasi. Ndimi akatanga nemhuri. Chishuro chedu ndechekuti misha yedu inofanirwa kunge iri misha inofadza, zvekare musha unoshanyirwa nengirozi, kunyange hama neshamwari vese vachiuya vakasununguka. Tinokutendai nekuti minamato yedu munonzwa nekupindura. Nezita raJesu ndonamata, amen. Amen. Vhiki rino tine vedare vamunoziva mazuva ese, but kune vari kutanga kuteerera chirongwa chakumbira kuti vedare vazviintroduce tichitanga namai. Makadini vateereri, zita rangu ndinonzi Mai Ngwenya, ndinopinda kuBorodale Church. Zita rangu ndinonzi Baba Chinyandura, ndopinda kuwadzana East Church. Musha unofadza. Mai Ngwenya, sekufunga kwenyu kana uchinzi musha unofadza, unenge uri musha wakaita sei? Ndinofunga kuti chinonzi chandinofunga hangu kana kukanzi musha uri kufadza. Musha imomu hamuna kurwa, mune kuwirirana, mune mufaro, mune kuenderera mberi kunoonekawo nevakatarisa, mune zvinotorekawo, zvinoshandisikawo mune vari kudzidza vari kuteerera. Tinotenda. Kuno vakomana nevasikana nemamwe mayoung couples vane pfungwa yekuti vachinyandura kana mumba mune mari, chikafu chirimo, magirivhodi, ukafu-kafu, tsibwaribwa, mabwadabudibwa ese, mune motokari, pane swimming pool. Vane pfungwa yekuti ndo musha unofadza. Miti munoti kudii apa? Pane imwe pfungwa yandoda kuba mubhuku raMai Ngwenya. Inotaura pamusoro pe-functional family. Kana uchinzi musha unofadza, unofanira ngori functional. Ndezvekuti ukasvika vanhu vari patafura vachidya, unoona vachidya semhuri. Ukaona vachifamba, vanofamba semhuri. Vangave kuenda kuchechi, kungave kuenda kunzvimbo dzekushanya, unoziona kuti musha uyu une upenyu. Mai Ngwenya, ndakamboita imwe program yeFamily Life. Ndainvhaitwa nomumwe mukuru weimwe kambani nemukurumbira munyika yedu yeZimbabwe. Tapedza kuita lesson, I think takatanga mangwanani chaiwo around 10. Taita mainly nema-workers, and then mukuru uyu ndiye anga ari CEO wekambani. Takutondopedza akasimuka akati, Pastor, nyaya dzama muchitsanangura inyaya dzakanaka chaizvo. Pane zvandoda nditaure. I don't know kuti ma-workers angu anofila sei, kunyange mudzimai wangu anofila sei. Kumba kwatinogara, tinogara kuBorodale. Tine Boy Sky yatakavaka nemapanel ejuraho, ndo kunogara Garden Boy
nemudzimai wake vane vana 2. They are always happy, pastor. Vanogegedza ende kazhinji kacho totonzwa munhu wemavegetables kuti mainly chikafu chavanodya isadza nemagreen vegetables, handiti sadza nemakepekepe. Havana DSTV, hakuna Kwese TV, but unoona vachigegedza ikoko. I've seen sure kuti kune mafamilies akadaro mukaenda hapana kana even cobra muna mumba no matiles, but unoona vanhu vachizhinya vachifara. Mumisha iyi inofadza ese kuona kwangu. What's the secret? Inini ndinofunga kuti dzimungwa kutowanda kwezvinhu kunotokonzera matambudziko. Because mari haigoni kutenga mufaro. Mari inogona kungotitengesa, inogona kutibatsira kutenga zvinhu zvekushandisa, but haigoni kutitengera mufaro. Uyezve kana zvinhu zviri, ini ndinoona kuti matambudziko edu mazhinji ndeezvinhu. Zvinhu ndo zvine hama. Isusu hatina ukama pachedu, saka dzimungwa kana takabatanidzwa nezvinhu zvikange zvisipo patone dambudziko. Saka dzimba dzinofariwa dzimwe idzi kutodecide kuti tiri kutongofara nezviripo. Havana pressure yezvakawanda. Ini pamuchada kudecide kuti chicken here, beef here, ivo havana ruziva tiri kungonanga kugarden. Nhasi sadza nemuriwo. Chipatapata nezviripo. Vachinyandura, I've seen again kuti kune mamwe mafamilies baba havana kana motokari kana bhasikoro havana, kana vachifamba mai nevana nababa vanofamba vese. Simple life, but they are so happy. Koita vamwe vane motokari dzine mavhiri emabharuma, baba vane mota yavo ine mavhiri emabharuma, mai, but vakuchechi kwacho they are not happy. What's the secret yavo? Chii? Mukaona misha iri kufarwa, vari kugutsikana nezvavainazvo. Zvavainazvo izvozvo vanotenda kuti zvinovakwanira uye zvinoita kuti upenyu hwavo huende kumberi. Rimwe dambudziko kune vanhu vanenge vaine zvinhu musina mufaro. Dzimwe nguva havasi kurarama upenyu hwavo, vari kurarama upenyu hwevamwe vanhu. Vanhu mukararamira vamwe vanhu kana kuti vanhu vaone, kana kuti vanhu vanoti kudii pamusoro penyu, munogona kunge makuconcentrata naizvozvo kuti mazotenga latest vehicle, mazotenga ziTV rakadai, but mufaro wacho mumba musingazive secret nemaingredients anoita kuti musha wenyu kunge uine mufaro. Tiri kuumba nyaya yedu. Ndadzoka kwamuri maingwenya. Kune kumwe kwandaimboenda imwe place, ndakaona imwe family, baba nemudzimai wavo nevana 5 nekatsi yavo yebrown, vari musango chaimo chaimo, vane imba yavo yemapuranga, but they are so happy to an extent yekuti taiti tikaenda ikoko vhine vana vangu very excited, vana ombodhonza katsi toti iyo musadare, ivo baba wati aiwa pastor siyai ndo zvinoita vana. Vari happy, mai vari kufara, baba, but vari kungodya simple food, muriwo wemhodzi, tsine, but they are so happy. So ndine kabasa kandaida kuitirwa nababa ava. Ndobva vati pastor ndichamuka kuma4. Tikati munenge marara here baba? Zvikanzi pastor isusuka kana yangu yekurara inguva yekuita sei yekurara, ndichitarisa face yababa ndakaona vachirevesa. But I know maingwenya kuti vanhu vakawanda havasi kurara, vane mibhedha ine nyanga dzenzou, luxury mibhedha imwe dziri kubva kuDubai, dzimwe dzamunoona muHomegate. But vanhu havasi kurara, but they have everything, maaircon, chinombonzi musha unofadza chii? Secret yababa vari mudondo but vari kurara peacefully iri kubva kupi? Regai ndidzokere makudzirwo atakaitiwa isusu mageneration edu. Taidya pamwe chete, taishare same one bathing room iyoyo, muri yese tinomirirana, tichisiyirana nguva yekuti tibate nguva yekuchikoro kana nguva yekubasa, munhu wese taishare maresources aripo. Iko zvino pastor, families are vanhu vari together but alone. You find kuti kana tiine motikari hatichisina nguva yekuva together. Munhu nemunhu ari muroom make neremote yake neTV yake ine ensuite, hapana paanoda kushare. Anogona kutove nekakitchenette. Saka muri haigoni kunzi imhuri vanhu vachirarama as individuals in the same, vanongoshare the same address. But kana ukavaisa pamwe chete havatorina anything in common. Chero dei vakanzi vari kuona maprograms epamaTV havasi kuona the same programs. Saka havana communication inoita kuti varambe vari one. Saka ndinoda kufunga kuti muri chinonzi muri igone kuramba ichifara.
share a lot of things. And a family that prays together, plays together, eats together, it does things together. That family ine machances ayo ekukanganisika mashoma. Ini ndinoona kana chero kumba kwangu we share my meals edu. That's a principle yatakati haifani kana yave nguva yema meals mafonaniswa paside. But what I've realized kune nyaya dzinobuda patable chete dzisingabudi any other times. Pamunongodya kana even mangopedza kudya, people will linger a bit longer. Vakutotaura dzimwe nyaya dziri topical mazuva iwayo. Saka doing things together ndo zvinoisa kuti mhuri dzifare. Pakunorara ende itinorara kwete twamwa kutanga kuti pane dhiura ndiri kuita. Ende itinorara because pane zvazvinoita pakunorara nguva imwe. Thank you so much. Munoziva even vanhu vari kudriva dzimotokari, unotoona murume nemukadzi vari mumotokari kuti zveshuwa vanhu vakaroorana. Baba vari serious, vakapfuta nehasha, mai vari paside vakamisa dzoro vati for sure vanhu vavari married. Then kuti utozoziva kuti small house, ukangoona vachingogegedza vari mumoto utoziva kuti vanhu havasi married. I don't know kuti zvinofamba sei. Anyway, ijoko hayo makesi mazhinji ndo zvinowanzoita sei zvinowanzoitika. Tiri kudzoka mudzidzo chedu musoro wenyaya uri kuti musha unoita sei unofadza. Chishuwo changu ndakagara panapa, musha wangu ndoda kuti urambe uchifadza uchidzatuka nemufaro. Chishuwo chenyu here naiva Chinyandura? Izvozvo chaizvo. Chishuwo chemunhu wese. Chishuwo chemunhu wese kuti zvinhu zvese zvinge zvichiendeka, even nyangwe katsi kana dziripo pambwa, even pambwa. Ameno maingwenya, toda kuuya kunyaya yema-animals chaiyo chaiyo. Anogona here kuratidza ma-animals kuti pana pakaipa panapa? Ndakambonzwa umwe musi muchiparidza pasta nanhasi ndaizvudza vana vangu inovhikira pera kuti pamba pasina kana mhuka kana imbwa kana katsi kana makonzo kana shiri dzinouya. Pane imwe tsika inoitwa nedzimwe hama dzedu dzechimuslim, avarase sadza, vanoomesa sadza voisira shiri pamba ipapo. Pamusha panofadza panofanira kusvikawo kana nature inofanira kufara. Thank you so much. Chero miti iripo ngairadze kufara. Panotoona kuti chero loni chaiyo panapa vanhu vakaomerwa haina kana mufaro. Thank you so much. So nyaya yandaona yamuri kubuditsa vedare ndeyekuti chinonzi mufaro even kunoda kupinda muwanano ma-young couples vakachata kare, haisi nyaya yema-material things only, but rudo runodzatuka ruchibva munani? Mukati muna Kristu Jesu. Saka nyangwe imba ikaita songe zvinhu hazvipo zvakawanda, still inogona kuita mufaro. Are we together? Because rudo runobva kuna Jesu Kristu. Because munogona kunge muchidya nyama yakanyiminyira ine mafuta, zvese zvamunoda zvirimo, but still pasina mufaro. For sure nyaya yemataura emhuka iyi, kuna vamwe vanhu vanodzinga ma-wild cats anouya kudzimba dzenyu, vanenge mhuka dziya dzenyu dzatoita research yekuti pana panogarika. Chimbofunga kuti why isina kuenda panext door, why yauya kuzoberekera kumba kwako. Kune dzimwe dzimba inopfuura iri pajuraho, inongoshandisa mapenyu sebridge kuti ingomhanya kunext door. Even makonzo, even shiri chaidzo zvinonzi dzaita matendere, dzinoita research kuona kuti ndingaise here mazai angu pamba panapa. Dzimwe dzimba chaos. Vachinyandura amenoti mune zvekutsanangura here panyaya yemisha inofadza, uro dzimwe chaos dziri kuitika? Misha inofadza, ndachida kungowedzera pataurwa namaingwenya. Imbodzokera imi misha yakare. Mambotaura nyaya yekudya pamwe chete. If you remember very well, kune vakakura kare, sadza raitoiswa mudhishi rimwe chete nemiriwo zvokuti munhu mukuru aidha ndiaitotanga kunhonga kana kutoshera vamwe achisa parutivi pesadza. Mucharangarira here semhuri ma6 taindogara togara paTV tichiona ezomugidho, tichiona vese vana magaiva, vana 18 mhuri iri pamwe chete. Zvinova zvisasakwanisiki mazuva ano. Nyangwe mumba TV dzacho dzichirimo, vanhu nekuda kwemaintaneti nekuda kwemafoni anogona kutoona movie rakari pafoni ari mumba mani, makise zvataura namaingwenya. Saka izvozvo zviri kudistota upenyu, but Mwari achisika akanga asikira kuti musha unge uine mufaro. Ende sekubhotara kwatakaita muchirongwa chapfuura kuti marriage is an art. Mufaro haungokarukiwa vapo, mufaro unotogadzirwa. Vanhu kana muchigadzira kudya, gadzirai kudya kunounza mufaro mumba. Kwete kwokuti vanhu vanodya vakafinyamisa kumeso nemhaka yekuti vanhu havafariri uchingoti ndokudya kuripo.
itai kuti mumusha muwe nemufaro, nzvimbo dzinoshuvirwawo nevana kuti kwakati toda kumbokusvikawo, imbospendawo mari, kwete kuti mari inongotenga hupfu chete nekungotenga mabasics emumba. Ngazvimboshayikawo vanhu vambofambawo vagorangara kuti gore riya zuva riya vabereki vedu vakambotisvitsa panzvimbo ikati mai vachitaura kuti nababa takanga tiri pano. Saka zvakawanda zvatofanira kuva creative kuti musha wedu uve nemufaro. Mashoko akasimba. Chatoda kuti tende kune vanhu vanoverenga bhaibheri harina kutisiya takadaro, rakatipa maprinciples ekuti misha yedu inofanira kumira sei ende kuti ifadze zvinofanira kunge zvakaita sei. Imwe point yandaida kuti nditaure tisati tapinda mukati mesoko raMwari ndeyekuti mazuva ano ekupedzisira tiri kurarama dzimba dzedu dzachaos. Munoona baba unouya vakatsama unetsana mai vobva mubedroom vane hasha vakafuta, unorova mwana mukomana odhonza hanzvadzi yake, hanzvadzi yodhonza muswe wekatsi yomara imbwa, it's upside down. No, dzimba dzedu tinofanira kunge tiri kuti matenga tudiki, maangels, maanimals andataura, shiri dzinge dziri free. Maiziva here kuti kune dzimwe dzimba kune dzimwe shiri dzakutoisa matendere pagata padhuze nevanhu zvekuti munhu aita songa chatotora kazai kana kanyana. Shiri dzakatoita research kuti panapa musha unofadza ende panapa havadaro. So dzimba dzedu idzi tinofanira kunge tiri kuti matenga tudiki. Ndine vhesi randoda kuti tiverenge, Genesis chapter 2 verse 8. Jehovha Mwari akasima munda muEden, kumabvazuva akaisapo munhu waakanga aumba. Chimwe chinhu chandiri kuona ndoda ndiuye kwamuri wachinyandura. Mwari before asati aisa munhu haana kutanga asika munhu pasina mvura, haana kutanga asika munhu pasina oxygen, akatanga ameka sure kuti zvese zvinoita kuti munhu ange ari mupenyu achifara zvavepo. Preparation. Ndobva azoisa munhu. Ndeni pavhesi apa ameno chii chamuri kuona vachinyandura? Ndiri kutoona kutoti regai nditaure zvimwe zvandabata papfungwa yamanga muchiverenga, kutoti Mwari achitosika zvinhu zvake zvakarongeka kudaro, anoisa munhu kumabvazuva emugadheni, kureva kuti kumavirira ndokwaiva kubasa. Saka zvinhu zvaMwari zvanga zvakarongeka zvakadaro zvekuti mukatotarisa scenario yacho ndeyekuti kana munhu aibva kumba kwake achienda kubasa, zuva rinenge richibuda riri seri kwake, kana akanga apedzawo basa anorisiya risingamutosori, kureva kuti Mwari anga akanyatsoronga zvinhu zvake nemazvo. Ende mukatarisa order yaMwari, kune zvimwe zvinhu zvinofanira kutanga, zvimwe zvozotevera mumashure. Ngatitarisei pfungwa yamataura iyi, mukaidzokera pamashure inotaura kuti Mwari akasika munhu Adamu akamupa basa, amupa basa akazomupa mudzimai, kureva kuti mudzimai afanira kusvika murume aine preparation dzaari kuita for mudzimai waachazogara naye. Maingwenya pavhesi apa karotangeka vhesi kadiki kane tumalines kunge kalaini kamwe chete but kari loaded kavhesi kakati. Genesis chapter 2 verse 8. Jehovha Mwari akasima munda muEden, kumabvazuva akaisapo munhu waakanga aumba. Ini ndiri kunzwa sekuti hatitangiri Mwari, because Jehovha ndiye akatosima, ndobva aisa vanhu. Isusu takapinda muprogram dzaMwari semabeneficiaries. Mwari haana kutanga kusika munhu ozosika garden, akatanga asika provision. But mapiro aiita Mwari haana kupa Adam furniture, akamupa muti kuti agadzire zvinhu zvekuti mumusha mufariwe. Saka Mwari haatipi zvinhu zviri finished, anotipa zvinhu zvekuti tishandise kuti kufariwe. Ndoda kufunga chimwe chinhu chinogona kutibatsirawo sedzimhuri tichizembera papfungwa yaMwari iyoyi, ndeyekuti dei tagona kuti mukati medzimhuri munhu wese azive kutoti basa haisi punishment. Basa harina kuuya sepunishment, rakauya as a blessing, kuti mufaro wavo urambe uripo, but zvinhu zvaMwari zvakangorongeka zvakadaro hazvifaniri kufoira. Uyezve ndinoona soti pane dzimwe mhuri dzokuti ndanzwa muchitaura imi kuti mudzimai akauya kubenefita baba wachitori neprocess yavanga vatopiwa naMwari nechekare. But tinoona kuti dzimwe nguva kuti mufaro uzobika mukati memhuri, pane vamwe vanouya seconsumer council,
inongodya chete, haina chaari kucontribute pamafamily funds. But ndikuda kufunga kuti zvakanaka kuti mumusha murerukirwe, mufariwe, zveshuwa tirambe tiine a garden family. Tinonida kuti munhu wese aparticipate. Vana mai vanoswera kumba zviri kutoti munhu hana chaanogona kuita. Vana varipo unoona munhu 1 achishandira vanhu 9. Ende kana auya iye munhu 19 ari 1, vanhu 9 vachona ma-expectations achona ari wild. Saka tiri kuti isusu ngative mubuilders committee yefamily yedu noti masoko makukutu tinotenda. In other words, pfungwa yemu yamuri kuunza muri kuti human power or divine power plus human effort equals to success. Mwari ane pipi raakaita rekusika idheni zvese, then munhu ane effort yaanofanira kuti aise kuti mamarriages edu aite sei afadze. Kuno vanotaura vanoti ndebvu ndo dzinongobuda dzega, whether you like it or not, but the rest zvese zvatingade kuti misha yedu ifadze, kune vadiwa vateereri, vana baba, vana mai, vakomana nevasikana, tine input yatofanira kuti tiise paplatform yemarriage kuti zvinhu zvifambe zvakanaka. So ningari nguva dzedu tichambotora mafemo, topiwa 1 item of music, todzoka tichidzumburudza nyaya yedu iyi kuti misha ifadze. Chii chinodiwa, tichitarisa magariro atinoita, mararamiro edu, even nesoko raMwari kuti rinoti kudii. Jesu ndisha Mwari wedu, mtakuriwe zvitadzo, isu tinokomborerwa, unonzwa minamato. Tashaya runyararo, tinorwadzwa mumwoyo, kuti tisabvumira zvose kuna Jesuyo, kuti isu tinoyedzwa mweze tatambudzwa, tisarasa rudaviro namata kuna Jesu. Ndiye shamwari wedi kokutakura dambudzo, unonzwa kutadza kwedu, vumira kuna Jesu, kuti tashaya masimba, taneta nemitoro, muponesi mubatsiri, vumira kuna Jesu. Vashamwari vakushorana, mata kuna Jesu. Iye unokutambira, kumbira kuna Jesu, kuti tashaya masimba, taneta mitoro, muponesi mubatsiri, vumira kuna Jesu. Vashamwari vakushorana, mata kuna Jesu, iye unokutambira, kumbira kuna Jesu.
Tinokutendai vadiwa vateereri nekukumbana kwatiri kuita zvekare muchikamu chechipiri chatiri kuendera mberi. Svondo rino tine musoro wenyaya wekuti musha unofadza. Imwe pfungwa yandaona muchikamu chekutanga ndeyekuti chinoita kuti misha ifadze handi zvimwe zvatinofunga zviri flawari. Chinoita kuti misha ifadze rudo runodzatuka ruchibva kuna Mwari. Pane nyaya yataurwa yecommunication very important, ibvi nyangwe nyaya yetrust. Pane vhesi ratanotaka kudzumburudza vachinyandura Genesis chapter 2 pavhesi 8. Mune imwe pfungwa yamabuditsa yekumabvazuva nekumavirira. And it's very true. Tikananganidza Genesis chapter 1 verse chapter 1 nechapter 2 inobuditsa pfungwa yekuti nzizi dziya dzaidiridzira Eden dzakanga dziri kumavirira, which means kueast ndokwanga kune home, kuwest ndokwanga kune industry. Have you ever noticed kuti vari kuita nezveplanning, town planning, vakaba pfungwa iyoyo pana Genesis chapter 2 pavhesi 8. Ende madheudheu akawanda, if you check any city, any country, aenda ku-eastern side neku-northern suburb. For example, munyika yedu yeZimbabwe, like Harare, eastern side imabvuku Tafara, ndo kwaifanira kunge kune madheudheu. Imwe reason yakaita kuti kusaite madheudheu ingari yePsycho-cement, vakanga vane mari vakaramba just because of pollution, ndobva vamwe vaenda kuma-northern suburbs. Saka pfungwa iyi Mwari akanga abuditsa sezvamataura, for sure ari kuenda kumunda akafuratira zuva, achibva kumunda achienda kumba akafuratira zvekare zuva. But maingwenya ndada kudzoka kwamuri, pane pfungwa iri kubuditswa yekuti Mwari akaseparata home and industry. Ipfungwa ipi yamuri kuona? Home and industry. Ndoona sokuti Mwari aiziva kuti kumba kune atmosphere yekumba, koya atmosphere yekubasa. Saka zvikamixa zvinhu izvozvo pane chimwe chinosafa. Saka kana munhu ari kubasa ngaite zvekubasa, kana munhu ari kumba ngatitewo zvekumba. Kune zvinoitwa kumba zvisingaitwi kubasa, koita zvinoitwa kubasa zvisingagoni kuitwa kumba. Saka I think Mwari separated that newisdom yavo kuti mhuri igare yakafara. Musha unofadza. Thank you Maingwenya vachinyandura. Ipfungwa ipi iri kubuda? Home industry. Ndiri kutoona kuti pfungwa yekutonzi pane industry iripo. Mwari waitoda kuti munhu ashande, kutoisira munhu basa. It wasn't a punishment sezvambotaurwa naMaingwenya, but wakati wambozviona here kuti zvinofadza sei kudya zvinhu zvabva mubasa remaoko ako. Saka Mwari aitoda kuti vanhu vaenjoy the fruits of their hands. Saka Mwari akaisira munhu basa. Muchaona kuti muupenyu hwatiri kurarama yezvinezvi past, vanhu havachadi kusenza. Generation yatagadzirirwa yezvinezvi ndeyevanhu vanomira pazvikona, ona munhu ari kutengesa chinhu chake, vatangoti makorokoza kuti anongonotsvaga munhu ari kutengesa chinhu chisiri chake, ndiye otoita mari kudarika munhu. Vanhu havachadi kushanda, but Mwari achisika nyika ineyi, primarily aida kuti munhu ashande kuti kumba uku kuzova nemufaro. Tinotenda home and industry. Kune vadiwa vateereri, life is very short. Enjoy life. Munoziva dzimba dzedu sometimes zvinoita kuti dzisafadze, taakumixa home and industry pamba ipapo. Mukatarisa vamwe vanoveza masawdust arimo, mapranga, glue zviri mudining, mubedroom imo, muone shauta wakomana. Saka happiness yacho iri kupi? Vana baba vanogadzira motokari, injini itange ichatodonhera mudzimai nevana, magrizi. Koita vamwe vari kuchengeta huku mumadining. Hakusi kuti kushora zvangu mubedroom. Ameno iyo nyaya yemabroira ameno Maingwenya munoti kudii? Ameno ipfungwa inobuditsa happiness here. Mabroira ari mudining, yes, ari kuitisa mari. But nevhesi 2 Genesis chapter 2 verse 8 muri kuti kudii nepfungwa iyi? Ini ndinoona sokuti tikasaseparate, makambopinda dzimba dzoti chero dzimwe nguva ukarara usiku mbezo dzakasungirirwa, hatisi kuti zvakaipa, but zvinhu ngazvive nenzvimbo yazvo. Ndofunga kuti imba yekudyira ngaive nezvinhu zvinoisa kuti mudyike zviri right. Pane maspace issues we appreciate, but pane kumwe kusarongeka kwekuti pataigona kuvaka chimba chemapuranga toisa
zvinhu zvedu zvichengeteke ipamo. Unoona mumba mekurara mabhara arimo, chero kuti munhu arongedzewo. Seni samai handirongedzewo banga ngoti zvinhu zvangu. Mukabudisa zvinhu zvangu tokonana. Saka hamuchafariki. Ende ndakutolebhulawo kuti ndinenge ndine uchapa. Ndotsvaira ndikutya kudonherwa nemapfumo nezvizvo zvinhu zvangu. Mabhuku mamwe asingaverengwi ave ebrown asingambovhurwi zvichingodzi zvinhu zvangu. Saka ndofunga kuti mumba ngamuseparatwe zvinhu zvacho, maitirwo azvo, magariro. Mumba ngamungoringeka. Imba kana tiine mukana wekuti tine space, imba imwe neimwe ngaive netheme yayo inoenderana kuti atmosphere yemba zviitike zvakanaka. Tinoda kutenda. Kuna vamwe vanonetsikana even nemakonzo, mushonga wemakonzo kurongeka. Haisi nyaya yemishonga, vamwe vanotengesa tumabhuku every time vanhu vanotoda mari tinofirita makonzo. Mukangorongeka bedzi gonzo rinoshaya pekuhwanda. Because chimwe chinoita kuti riri kuda hapana kana order masawdust arimo, saka makonzo kanobva atoti tawana pekuhwandira. Zvoti pamwe unotanga uchatoona tsuro chaimo mumba. Anyway, pavhesi 9, vhesi iri ndorida chaizvo. Jehovha Mwari akameresa pasi miti yose inofadza meso. Achinyandura. MuEden musha unofadza. Saka pataakutora master plan nawo kubva kuna Mwari. Tikuona kuti vanhu town planning vaba mama meno mapaona bwari kumba pfungwa. But pane imwe yatoda kuti ibe futi anzi miti inofadza meso. Ya, muri kutoona pari kutsanangura Bhaibheri kuti miti inofadza iri kutaura nezvebeauty. Kunaka kwanga kwakaita Eden. Sekudzidza kwatiri kuita kurava kuti kana musha unofana kunge uine beauty. Vanhu ngavati vakasvika pamusha ngawane kunaka. Even muchironga kuvaka zvinhu zvenyu, position chaiyo yetoilet pangava pamusha ngairatidze kuti aiwa pamusha pa zvinhu zvakadini zvakarongeka, kunoenda mvura dzekunwa nezvimwe zvakadaro. Musha munhu achisvika ngauve musha wakanaka, maruva, loni nezvimwe zvakadaro. Panofanira kunge pane beauty. Powerful. Maingonya ndoda kuuya kwamuri. Isu takakurira mughetto, kuna mwana nababa vaipenda mabulb. Vopenda bulb rimwe side yellow, rimwe red, rine kamwe kakala kaibuda mumba so manheru kuti wange kaparadiso. Vane kamwe kaidea kawarira kutora maybe kubva pana Genesis chapter 2 verse 9 yemiti inofadza meso. Ameno ipfungwa ipi iri kubuda pamuti unofadza meso? Mwari akatipa maziso kuti prime reason yeziso ndere kuappreciate zvinhu zvakanaka. Ende kana munhu zviri therapeutic kutongoona beauty. Pane pamwe paunotoona kuti shuwa vanhu vari pamusha uno havana hanya neenvironment yavo. Because zvimwe zvinhu zvachona hazvitodi mari. Kudyara muti chaiko wemuorange, vanhu vanogara makore pasina kana mumvuri wefruit, hapana kana garden, zvese zvinhu zvavo ndezvekutenga. Saka musha iwoyo uri kana usina beauty, une chimwe chawatonyiwa. Saka miti inofadza meso zvinhu zvatinogona kuita sedzimuri kuti pamusha pafadzi. Imwe yachona inotoisa kuti mhepo oxygen iflowe freely. Kumwe kupopotedzana kwatinoita itori kana lack of oxygen chaiyo, kuti munhu health issues chaidzo. Mamwe maflu anoitwa tikadyara imwe miti hapaite maflu. Saka misha inofadza tinotocreata beauty yachona, and there is no shortage of beauty. Pane word randada ramataura maba imwe pfungwa yangu apa rekuti therapeutic. It's very true. Vanotaura vanoti mukaenda kune majacaranda trees, maenda kuHarare Gardens, Botanic, even kucamp meeting tiri musango. Handiti if ever notice vanhu vaitaura kuti vakomana dai Jesu auya tiri kunoko. If ever notice kuti mukaenda kucamp meeting everyone is happy. Motoshauta to when is the thing, vakomana kuti vakomana neni camp yakutopera tisina kutora madress. Time inofly. Why? We are close to nature. Saka imwe purpose yebeauty iri kubuda apa. Word ramataura ndo idi chairo maingonya. It's therapeutic. I don't know kuti dzimba dzedu kuriwo therapeutic here. Amfungo kuti chimwe chinoita kuti vanhu vatize kokuvapesire vakutora sedendere zvatakataura palesson 1 ingare kuti hakunakidze. Saka wakuzongoti manheru rega ndichingonotsvaga kukupotera, zuva kana rabuda wabuda. Amene ipfungwa ipi yamuri kuona apa? Ini ndiri kuona kuti sepfungwa yataramba tichingodzokorora ngokuti musha unofana kufadza, kwete kungofadza vanouya vaenzi. Isusu varidzi vepo ngatifarirei musha wedu.
kune vamwe hatimanzwa pataverenga vhesi yataura ikati akapuhwa bindu ndizvoka kurati bindu rari rimwe rutivi rumwe rutivi rwanga rune miti mwari zvinhu zvake zvanga zvakanyatsirongeka zvakanaka. Even tikasvika pamba ngationewo kurongeka, even miti yacho ikanzi miti yakakosha pamba ngaivewo nenzvimbo dzinoiswa miti, kwete kuti izotifararira zvisina order kana kuti chipinda rogeti zvakasangana nechibage zvakazodi. Ngazvioneke kuti musha uyu wakarongeka, unounza mhepo ende vanhu vanonzwa kusununguka ende vanhu vakasvikawo musha wenyu. Makamboona kuti pane imwe misha yakushandiswa mazuva ano kuti vanhu vanochata vada kutochatira pamisha yevamwe vanhu nekuti vanenge vakaita basa pamusha wani pamusha wavo. Vazhinji hatine hanya nemisha yedu sezvambotaura mai Ngwenya. Panotopfumbuka dust paine vanhu varipo, vana mai varipo, vana baba varipo, hapana kana ruva rimwe chete riripo. Musha ngautaridzika kuti musha uyu une vanhu ende ngauve musha unosvikika. Thank you. Pane pavhesi apa pari kunzi Mwari akameresa miti inofadza meso neyakanaka kudya. Mai Ngwenya, yakanaka kudya pavhesi 9. Ifungo ipi yamuri kuona? Pastor, ndiri kufunga kuti ndoda kudzokera papfungwa yekuti separation yekuti kumba ndekuku kuindustry ndekuku. Dzimwe nguva zvechokwadi misha yedu tinogona kuiseparata like that kuti kuve nemiti inodyiwa. Kana chero de pakaita inini mai vangu pamusha pedu mukaenda pamusha pedu nhasi vakadyara kana nemutohwe chaiwo. Zviya zvokuti vaiti handidi kuti vana vangu vakumbire. Kune munhu anokumbira zvinhu zvakadyarwa neraini rese, haana mumengo. Raini rese kunotozikanwa kuti vanhu vanohodha mengo ikoko. Haana kana mabhanana, haana kana zvese zvake anotenga. Saka tiri kuti miti iyi misha yedu ngaive ngatitei maorchard anoitisa kuti zvimwe zvinhu tisatenge, tisabuditse mari, because zvinhu zvatiri kutenga taifanira kuzviitira. Unoona pamba hapana kana chikwere chehuku. Chero de vane zispace rakakura nzvimbo dzamataura, hapana huku, hapana garden, hapana kana muchero, hapana loni yachona, hapana chiripo. Vanhu vanongomirira kuisa mari chese momwe. And yet tikadyara miti yedu chero ikatora 5 years muti kana waudyara watovepo. Inhaka yatinosira vanoti. Saka miti isusu tofanira kuitawo pati yedu. Mwari akatoisa miti inofadza kudya, isusu ngatidyarewo nekuchengetedza miti iyoyo. Vachinyandura nyaya yemiti yekudya ndiri kutoona nerimwe rutivi zvekare ndichida kuwedzera pataurwa namai Ngwenya. Vari kutarisa miti pamba iri yemichero, but pataverenga bhaibheri riri kutotaura richiti it was for food. Ndoda kuvandudza aspect yechikafu kuti zvazviri kutoreva ndezvekuti chikafu ngachiwanikwawo kana mumba. Kwete mafurutu chete atinonhengirira, kune zvakawanda zvinodyiwa mumba. Mukava nezvekudya mumba imomo munova nemufaro. Hamugone kutarisana kana kutaura nyaya kana kufadzana vanhu vaine nzara. Saka vanhu vakawana zvekudya ndo pari kuya pfungwa kuti industry ngatisenzere kuti kumba kuwane zvekudini, zvekudya. Tounza zvekudya, ukaona musha wakazara chikafu nekunze vana vachitapana vachitizira kumba kwavo because vanoziva kuti kumba kwedu kune chikafu. Kana ata nzara vanotambira kumaraini kudzimba dzevanhu. Tinoda kuti tende kune varume vakawanda vanofunga kuti marriage it's all about sex. No, pane zvimwe zvinhu zviri critical mumarriage zvinoita kuti mai nevana vafare ifood. Ende vana mai vanodawo kudyirawo vachizorerawo tumajarini. Life inofamba. Ati muri kuona zvinhu zvinofamba chaizvo. And I've seen vana mai, hamiti makambozoona here kana vari mukombi yabva pamwe mutauni yati fambe iri kuenda muFakosi 3-4 kilometers, vanowanzobuditsa mutumabhegi ndiana mari kudyira tumachipisi tumapai vachidya nenzara, but machipisi ari kutoita sei ari kupera. Anyway, chimwe chinoita kuti misha yedu ifadze inyaya yefood. Edo isiri primary hayo food, asi inoita sei inodikana. Maiziva here kuti baba vane ngonono dzinovibrata room vachisapota mhuri yavo, vachiuya nechikafu, magirivhodi iwawo, mabwadabwiri, ngonono hadzinyanye kunzwika. But baba mukada kuzoita ngonono muine nzara hamuye hamusapote mhuri dzobva dzayasonzwika zveshuwa. Mai Ngwenya, muda kuwedzera here apa? Regai ndikuwedzera. Zvechokwadi we cannot live on love.
we need money, we need food kuti mumba muendeke. Plus zvechokwadi munoziva kuti kumba kune kwaproviderwa zvinhu, kumba kune zvinhu zvishoma vanhu vanogara vasina kuguta chero zviripo, but zvikaproviderwa vanhu vanotora zvishoma, but kana zvichiuya sekunge Christmas kamwe chete pagore zvinongoti musi wazvauya chero kushandiswa kwazvo ndekwekuti vanhu havana shuwa kuti mangwana tichadya, but kana vanhu vaine shuwa kuti tichadya vanodya zvine vanotoguta. Ende baba wachona sezvamataura kuti tiri vangonono dzababa vanokoza hadzibhowe, saka zvokuti kana vakutsenga kuti kutotsenga vari kutodya apa wasikada kuprovide. Zvinotifadzawo sana mai kungoti baba vave vaprovide zvinhu zvinodiwa pamba, kuti munhu anopota achikubvunza kuti tiri kutowana mai ngavachengetedza handiti, but dzimwe nguva dzacho ndizoti baba wachona vanoprovide inobva yaita shumba yekuti vakutoita audit every 2 geji yakaisaka chero zviripo hazvichadyiki zvinofadza. If you ever notice kuti even mukukura kwedu maiti mukanzwa kuti kune good food pauraiwa jongwe munongoona ropa renyu rinofamba zvakanaka, even muchitamba muri payadhi oro mune muchikoziva kuti tine jongwe rakatiita sei rakatimira. Saka nyaya yefood iri very critical. Jeremiah chapter 29 verse 5 na 6 yaitoti mukomana wese wechihebhuru asati aroora aifanira kumeka sure kuti ane dumba, that is shelter, Eden yatiri kutaura, then munda, that's source of income. Ndo pane food pane chikafu zvekudyira. Saka pane umwe muti wechitiri wandiri kuona again muEden amene wachinyandura mune zvekuwedzera, hanzi muti wekuziva zvakanaka nezvakaipa. Apa pakutotaurwa nenhau yeknowledge, pfungwa yekutaurika ndeyeruzivo. Mune chirongwa chapfuura takambopfuura nepfungwa iyi yekuti even vanhu tichitotanga kuwanana ngatitarisewo masocial classes edu. Pane vanhu vanobva vaita madifferences akakurisa ekuti musha wacho haugoni kuzofamba zvakanaka. Saka tikutaura kuti kana dziri nyaya dzeruzivo, kana baba vachiverenga kana ungava kuziva bhaibheri, itai kuti namai vazivo chinyi, vazive bhaibheri, kuti kana takutaura nyaya dzedu dzikwanise kuunza mufaro, tichitaura nyaya dzakafanana, nyaya dzinoita kuti munhu wese ari kunzwisisa kuti subject iri kutaurwa ndei. Saka ngatibatsiranei kuti tese tiwane ruzivo mumba, rungave education yekunyika, ngatiite kuti tese tikwanise kudzidza, ingave zviri spiritual, tese ngatidzidzei. So maingonya pa the tree of knowledge apa imwe pfungwa iri kubuda vari kudzika vachinyandura vachiaplya uro inonzi exegesis nematheologians yekuti pari kubuda nyaya yeknowledge yekuti imba yacho ifadze. Chimwe chinhu chiri very key communication. So umwe akaita sekunge asina ruzivo, umwe ave professor muzvina fundo zvokuti nyange akaita majokes umwe ari kushaura kuti ari kutofunga kuti atukwa, but yeti iri joko. Ameno munoona sei apa? Inini ndinoona sekuti zvechokwadi it's very important kuti knowledge inongwetsa knowing anything makes it doable. Saka kana muri umwe ane knowledge yakawanda kudarika yeumwe, musingagoni kupanana moto, dzisingagoni kupanana moto paknowledge yachona, kuratoti family inoita dysfunctional. But zvinogonawo futi kuti mumwe marriage ndakamboona vanhu vachikompita for knowledge, vachikompita as husband and wife, not complementing each other. Saka haisi nyaya yekukompita nepartner yako, but it's to complement you. Saka knowledge must come to help our marriage. Zvinogona kuti maybe knowledge ine umwe haisiyo ine umwe, maopportunities akawana umwe, but tiri kuappreciatana. Saka conversation yedu ndeyekuti umwe ndiri kueducate umwe wangu kuti chero dei asina kunopinda muklasi yandakapinda, but ndine hanya nekuti but imwe knowledge yachona inouya sepfumo mukati memarriage yekuda kuita show off kuti umwe wangu hauna information. Saka toti information yawanikwa neumwe wangu isusu we've become one. Saka in our conversations ndiri kunzwa kuti umwe wangu ndiri kumueducata, kana ndikaona kuti hasi kuchiziya handimuembarasi asi ndinomueducata. Wangaiza wedhi rinotaurwa richiti nyaya yakati inoti general knowledge chaiyo
I think everyone must, kuti mumba mungonakidza munofanira kunge muri mumba munoshayiwa information. Thank you. Nyaya yeinformation yakakosha chaizvo nenyaya yeknowledge iri kubuda paThe Tree of Knowledge. So kana baba vakanga vachiendawo kuchikoro nyange vakaita degree osponsawo mai, even vakaitawo certificate oro diploma oro degree wo muenderane even nyange panyaya dzenyu, nyange maiwo vakadzidza mekaiwo sure kuti baba vari kuita sei, because kune mamafamilies ekuti mai vanogona kunge vari professor, baba havana kana chavanoziva. Hanzi mudzimai akatoti kune murume wake ndo breadwinner pana, murume ndobva atopopota akati breadwinner yokuita sewacho, ndakambowina bread kupi, in I work for my family, I've never steal bread. No, haana kudzidza, haana ruzivo. Maiziva here kuti pane paunofunga kuti utotaura zvakanaka because of knowledge. Munhu akutoita sei akutsamwa. Knowledge imwe iri kubuda futi ndeyemagwaro, kuti even pamunoita mafamily worship itai mese, you'd see kuti I was shocked kuti elder vari kuziva zvese mafundamental beliefs, mai vatori opposite. Pamwe vanototenda zvakatosiyana kutoti munhu yafa yachatomuka ita chipoko, but baba vari kutotendawo zviri opposite. Saka knowledge yenyu, but pane nyaya tinoda kuti petse, ndikuona kuti nguva dzedu dzafamba, muri kunzi manga mune muti weupenyu wakanga uri pakati pemunda. Maingwenya mune minute muti weupenyu, musoro wenyaya uri kuti musha unofadza. Uyu muti uri pakati pemunda unofadza pakuti kudii? Jesu kana kuti Mwari is the source of life. Anotaura kuti ndini kumuka neupenyu. Tiye ndiye upenyu. Saka tiri kuti musha usina Jesu, mufaro wacho unoitawo mushoma. Ngatiisei misha yedu pana Jesu, because iye ndiye akatouvamba, ndiye the designer of marriage. Kana akadesigner marriage, ndiye anotiudza kuti inofadza sei. Saka hatigone kufamba tisina munhu akaidesign. Chandiri kuona pamuti weupenyu ndechekuti God gives life to everything, relationships included. Kana kusina kuti Mwari apa upenyu kurelationship, kana Mwari asiri the center of that relationship, that relationship is dead. Some relationships ese anofadza, anonakidza, musha munofadza, kamusha kanofadza kunge chete Mwari ari the center of that home. If we make money the center of our homes, if we make this world anything chepasi pano kana chiri center of our homes, musha iwoyo unogona kufadza kwekanguva but hauna upenyu. Saka chatofana kurwira ndechekuti musha wedu Mwari aida kuti mamarriage afadze nekusingaperi, vanhu varimo vararame nekusingaperi. Zvamwari zvakasikirwa kurarama nekusingaperi, but nokuda kwechitema we find kuti upenyu hunovhungwa. Asi isusu tine simba rokudecide every day we revive that life, tichienda pasource of life every day through worship, tichinokumbira kuti mumarriage medu, mumusha medu muve nemufaro. Ini ndiri mundau, ndobva kuChipinge, mudzimai wangu anobva kuHeadlands, Rusape, muMahungwe, ini ndiri mundau. Pama emotional baggage takatosiyana. So kuti zvinhu zviflowe panofanira kunge pane common denominator anova Jesu. If ever notice kuti vanhu vari very religious, even paColgate chaicho vada kuti ibude zviri systematic ichibva pasi, vamwe vanogona kungoti nepakati mba. So kana pakashayikwa common denominator Jesu pakaipa, vamwe vanoita ngonono, vamwe vari smart zvokuti even achitora hembe pawaya asati ainada kuti dzipetwe zvakanaka kuti kunge dzaainwa, but umwe anogona kudhonza achininda mapega achidimbuka. Common denominator kuti dzimba dzedu dzifadze, Jesu anodiwa, ndiye common denominator. Dai Mwari angakukomborerei patiri kuendera mberi nezvirongwa izvi. Kune vadiwa vateereri, panotanga zvirongwa zvedu tinobva tichikukurudzirai again kuti muite like to our Facebook page Bluffy SDA Church, or subscribe to our YouTube channel Bluffy SDA Church. May God bless you. Tichava nenguva yekunamata vachinandira tinamatirei. Kuna Mwari Baba wakanaka vari kudenga, toda kukutendai nechirongwa chiri pakati pedu. Toda kutendai kuti kana kune mhuri Mwari dzanga dzakuda kuputsika, kana vanga vasinganzwisisi chinangwa chavo cheupenyu nechemhuri, kuburikidza nezvidzidzo izvi mune wamabatsira, mune wamarwira, chititungamirirai Mwari, murambe muchitipa upenyu kuti tirambe tichigona kuita basa renyu
kuti vazhinji vabatsirike uye vagogona kuponeseka. Tinonamata zvose izvi tichisiya mumbiri yenyu inogara nokusingaperi. Amen. Amen. Ungatore akapasi nerufaro rwaro rwese asindire angu Jesu anogara narini tsitsi dzake dzakadzama nerudo rorukuru rununu rwakakomba chidzidzo cheupenyu ungatore ako pasi undipe angu Jesu anondiyaradza mweya naye ndinozoimba tsitsi dzake dzakadzama nerudo rorukuru rununu rwakakomba chidzidzo cheupenyu ungatore ako pasi undipe angu Jesu ndione kufara kwake kondifadza munzira tsitsi dzake dzakadzama nerudo rorukuru rununu rwakakomba chidzidzo cheupenyu ungatore ako pasi undipe angu Jesu ndinosimbira mchinjiko dakara ndimuone tsitsi dzake dzakadzama nerudo rorukuru rununu rwakakomba chidzidzo cheupenyu tsitsi dzake dzakadzama nerudo rorukuru rununu rwakakomba chidzidzo cheupenyu rununu rwakakomba chidzidzo cheupenyu rununu rwakakomba chidzidzo cheupenyu rununu rwakakomba chidzidzo cheupenyu.